Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri azita ndinonzi DJT1 hanzi gumbo ndimaraseka tiri kufamba kutaura kwandiri kuita nhasi ndiri pano paWengezi asi zvandiri paWengezi vamwe vanhu vanongoziva kuti paWengezi hawazivi kuti zita rekuti Wengezi rakabva kupi saka ndina baba ndakambira nawo panapa ndoda kuti vanditsanangudzire kuti ngei nzvimbo inoyi yakanzi Wengezi. Baba makadii? Akasimba ere. Tinofara hedu. Munonzi ani mimi star yenyu? Nene ndinonzi Tawanda Mukono kana kuti Matapire. Vanhu vazhinji vanondiziva nekuti Matapire. Munotapira here baba? Ndinotapira chaizvo. Right, aiwa ndinotenda zvikuru. Mubvunzo wangu baba, mungatitaura mazwire enyu mimi kuti nzvimbo inoyi ngei yakanzi Wengezi? Ya, sekuziva kwangu history yekunzi izozi Wengezi. Zvainzi karikowa kakanozi Wengezi aka. Kakange karikowa kachakaitika bani kudhara kwako. Saka karikowa kakaitika kazara nemvura. Mangezi aiuya achijamba achitry kujamba achikajamba achidini achijamba svikira pakazoite mangezi akazodonhera imomo echingofunga kuti akabani akana dhiri kubva aerera kwakueredzwa nemvura. Okay. Ndo pakazongobva zita rekuti hanzi Wengezi. Kutaura kuti pakadonhe maWengezi mumvura achibva atorwa nekarwizi. Kakangoite karikowa kakanga kakaita kabani kudai. Alright. Ndo pakabva zita iroro rekuti Wengezi. Alright, Wengezi. Wengezi saka zvaida kududzira kuti chichi pachishona chedu kuti Wengezi kuti paWengezi here. Ndo kuti paWengezi. paWengezi. Saka vanhu vakabva vatotanga kuti paWengezi nanhasi pakunzi paWengezi. Aiwa ndinotenda baba. Right, ndisati ndabva panapa da kuti mungomhorese wairi watatu hama dzenyu. Inini ndinongomhorosa mukadzi wangu ari kumba anozi Neria Chingoma. Ndinoti uri boere madam. Ndiri bo chaizvo. Nemashamwari angu ana gorongoza Wengezi yese ainongondiziva kuti Matapire madhara. Aiwa ndoda kuti mungotaurawo mashoko erudo chete kuna madamu kuti wanyatsoziva kuti baba vanovada. Munoda kuti kudii mashoko api erudo amuda kuudza kuna madamu? Ndinongoti madamu ine ndinokudai zvakasimba zvakanyanya pose panenge ndinongogara unga ndichikufunga pese. Pandinenge ndichifamba kungofunga madamu wangu. Exito inowanika pa number 22 corner Chitepo and H Avenue Hebet Chitepo Street Mamutare. Kana muchida kuziwa zvakawanda munokwanisa zvakare kuchaya runhare pa namba dzinoti +263 782 056 168. Kana kuchaya zvakare runhare pa namba dzinoti +263 788 321 156. Right, baba makadi? Makazimbere. Tinofara hedu. Munonzi ani mimi? Ndodzi Deputy Chikomo. Alright, munogara kunoku kuWengezi? Alright. Muchidimbu pane nyaya yangu ndipekuti mungawo here mune ruzivo kuti ngei nzvimbo ino yakanzi Wengezi? Ya, ndinaro zvakakura zvakanyanya. Alright, zvakafamba sei? Wengezi yakazi Wengezi nenhauro yekuti mabhunu aida kubira kuenda kumhiri uko. Saka mabhunu pakada kubira wakabva waereredzwa wobva wabatirwa pabridge apo ndipo pakazozi Mangezi. Alright. Varungu vanga vatoerera. Wenga waerera. Saka bva pangotanga kunzi Wengezi. Wengezi shona iyi ichinyatsotaurwa chaicho inenge ichitaurwa ichinzi kudii? PaWengezi here kana kuti vanoti paWengezi. Asi kudhara vaiti paVangezi. PaVangezi. Wopainzi paVangezi. PaVangezi. Nokuti gura rakatora varungu vakazobudire pabridge apo vakutenda namuchimba ya. Wobva atoti Mwangezi. Nokuti varungu vangu vaita sei vangaeredzwa naMwangezi. Alright, makaroora here mimi? Ndakaroora. Munonzi baba wani? Ndodzi baba Vakoni. Baba Vakoni. Right, baba Vakoni ndakutika mungotaure ndoda mashoko erudo kuna Maikoni chete. Ndida kunzwa kuti munovada zvakadzama kusvika papi? 100% che. Alright, mashoko yenyu erudo ndeyekuti kudii kuna Maikoni nasi? Mashoko angu kuna Maikoni ka. Ndikuti ngaramba ini mwoyo wako wakangurira oramba wakadaro. Alright. Aiwa ndinotenda baba Vakoni. Thank you so much. Right, muri Zimbabwe ndofunga mangozvinzi kuti nhasi ndiri paWengezi ndofunga manzwa kuti ndo zvakaita kuti
panzi pa Wengezi. Ndingenda kuda kumbonzwa kuti nzvimbo iyo inongonzi Wengezi hanzi pakawa mangezi mufunge zvenyu. Right, kana kachinge karike kutanga kulaika pano pa Teachkach MTV ndokumbira kuti aiwaka usakanganwe ku subscriber Teachkach MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana dzinoitika mu matunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Thank you so much. Rambai muinesu. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Mazvita.